Saka mfano wangu unazondiexplainira paya kuti chii chakazomboyatsoitika kuti ubatire pabhara? Ndakatika pabhara iri manje shandira kwagurundoroko kwagurundoroko zasuku na saka bhiridha wandaishanda naye manje akanonoka ndasi kundipa mari. Saka munongozivo madzimai anodo aido zvinonaka kumba uko plazivo micheno yavo kurukwawo misoro plazi vano munhu wedoro kave anoda kumbodai dai zvotaimbotaura zviya kuti vakadzi ava havadi futi vanomwa doro vanonozviona. Saka zvadaro ndopandakati arega ndingotora kabhara. Saka uri kuti bhara iri wakaritora papi? Nderani? Nderabhiridha here kana kuti? Aiwa, bhara ndakatoritora ipapo pataishanda ndindora taitoshandisa bhara harisi rabhiridha. Ndakagurundoro wacho ivava ndikutaura nezvavo ivava. Saka zvinoreva kuti bhiridha kana kuti gurundoro, pakati pabhiridha nagurundoro pane hwana anenge ane dhiri here handiti? Pakati pavo pane hwana ane dhiri but nyaya dzacho dzirimudidzika pakawanda. Kwezi ndakatomboedza kubatsirwa navamwe vanonzi madzibaba Kizito vakanditaurirawo zvekuti hanzi mukadzi wako ndiani chekuita nekunamira kwawakaita pabhara. Ndikazosanganawo nemumwe akanditaurira kuti mufana wako ndiani chekuita pabhara. Saka ndichanyatsoziva kuti akaita chaizvozvo ndiani, handisi kunyatsopaziva ipapo. Saka ndekuti mufana paakauya akahana kunyatsondirondedzera akungoti takambosiya tavabatsira maprofita acho ese handina kuti kumboona ari kumbotibatsira tichi. Saka kunoko hakuna unoziva, hakuna kumbonzwa here kuti anenge ari nani anogona kutibatsirawo dambudziko redu? Mufana wangu akatomboenda kune vanonzi madzibaba Vhakuswero. Anonzi madzibaba Vhakuswero ndovaitomboga vachimira vachitombonditirawo minamato yacho. But mufana wangu ane zvaakaudzwa zvekunzi auye nazvo ikoko madzibaba Vhakuswero kwacho minamato yaida kushandiswa. Akatosvika pakuda kutorwisa madzibaba wacho achibva avatorera futi zvinhu zvacho zvese zvangaenda nazvo ikoko. Orwisa futi ndikiri handiti orwisa futi muine dambudziko muda kubatsirwa dambudziko wanu orwisa futi munhu. Saka ipapo ndo pandakatozoona kuti zvinogona kudaro pamwe ndiariwo mudhiri rekunamira kwandakaita pabhara handizonzwisisewo semunhu anenge akangonamira. Apa Xmas yakatoita yatosvika kai yatoswedera. Ende unoziva kuti zviri kundirwadza zvokuti dai zvainzi zvinotombotambidzanwaka mwana wamaika zvinondirwadza zvokuti izvozvi kana mai kumushaka I think kuti dhonza irori iriye ranga rakabata musha riye rinenge rakutotengeswa izvezvi. Nekuti pandambotaura navo zvangu kusenika vangu vachitoti tikutogadzirira kuti dai tawana mari yekuti muwane kumbonobatsirwa kana kuti kungava kun'anga kana kumaprofita hamene kuti vachaita zvekuita sei izvezvi. Ndozvakutodiwa kuzi zvazvichatombongovaradzi zvekutoswera ndakanamira pabhara. Izvezvi tarisawo nehembe yako ichoita kuwachirwa pamwiri uchigeza. Uchigeza wakanikira bhara shamwari. Nevakadzi ava kava ngatizive vakadzi vekutora anokuzvinzwa munin'ina. Ngatiroka zvakatoro vane kaklasi kari nani. Ende kana bhara richinzi kana richazobva iri mufana wangu ndoda kunyatsokutsanangurira. Bhara iri kai rikanzi richazobva ndo chichava chidzidzo chihombe. Unozviziva mufana wangu. Unoziva kuti kutoshaka nepekunyarira kana kumusha kwacho shamwari. Ndototi pamwe zvamatouyawo so maybe vamwe muchambotsvaga. Mufana wangu handiri kushushikana zvakanyanya zvekutika ndiri kushaya kuti kana Krismasi iyo unoitamba chirudzi kana New Year iyo iyi zvakanaka. Dai Mwari angotitungamirira mufana wangu. Hosana, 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 Hosana. Zvimanyika iro? Ko kwakadiko nai munhu wamwari? Unozvibata sei? Wakasipira papo. Mushe kuri sei kumba? Kumba kuri bhora. Handitika? Handimadziri nani kumba kubasa. Kutoenda. Ndakanga ndichikutsvaga ka munhu wamwari. Ndakauya kubasa kwako bhiridha ndakutaurira. Akandiudza but ndina ndatokanganwa kuzouya uchitsvaga. Ko wakadi kuuya kuzonditsvaga. Ndakatokanganwa kukanganwa kwandakatoita. Ndine nyaya ndada kutaura newe but ndiani wako? Uyu ndimukoma. Hamishande mese chete? Ndimukoma. Vadaidza uri kuno. Koma. Komufana wako ari kupi? Mufana wangu handisi kutoziva kuti akaenda kupi. Unogona kubvunzawo mukoma ndinogona kuexplainira izvezvi. Makadiko baba? Tiripo baba makadiko. Koma awa ndodai kudzai ndo madzibaba Vhakuswero acho nawe kutorirwa masini naAshford aenda kumitirwa munamato. Ndo madzibaba Vhakuswero wacho. Ndivava. Mufana wenyu ari kupi? Zvamanje ari kumusha.
Fana wenye adhakwe nezvimwe zvinodhaka zvemazuva ano. Kusaziva pano mazuva ano hauzozivi manje mavanenge vachipinda mukati umu asi ana shungudze kuti mukoma wakabatsirike. Tine munamato adata kuti titi kwakubva abvuta. Ndonga akaenda. Kandisiya ndakagara mupakira wanenge akanotengesa. Saka pangaitwa sei madzibaba nekuti ari kurwadziswa ndeuyu ndiye ari kurwadziwa manje. Wabvunza mubvunzo wakanaka mwana wamai. Takungoda kuti uyu abatsirike. Wabvunza mubvunzo wakanaka. Nawe iripo ndeyekudaiwo. Ndichida kuti murume uyu anosvika kumba amboonana nemudzimai wake. Kwemazuva teerera akaunzwa mwana wamai. Kwemazuva mashoma nekuti chikamu ichi kaishi. Teerera timbonzwa kuti vari kuti chikamu ichi ndakachibata zvona ndatobvofuma ndiende kumba kwako. Kuti nditaure nemudzimai kuti manyika uyu ambosvika kumba akaonekwa chikamu chedu chinokwanisika kuita sei kubatsira kuti varegererane vasunungurane. Ndochete nyaya iripo. Saka zvinogona kuitika ndezvekuti imimi samukoma so yandi amai neni venyu vanoziva kuti makauya havasi kuziva. Munosvika ikoko mutaura nawo manyika umbosvika kupi kumba ikoko. But kana kuti munamato uitike manje toda kuti urova before January 2026 iyoyo. Manje zvinozoita here iye mudzimai wacho iye akambosiya murume wake akuda kufa kuti madzibaba chakaita pane nhau dzakungoitika ipo pai dzisina kunyatsojeka mushemushe. Saka takazoenda kumusoro takanodzichekesa zvakanaka. Saka ndoda kuti ambosvika kumba. Isusu madzibaba tinongoti kana zvichiitwa munyasha nemurudo rwaMwari ende zvichibva kudenga zvichizotibatsira aiwa tinenge munobatsirika madzibaba munobatsirika. Imi kungoenda chete mutaurana tutaurana kuti mungaunganidza upakaita sei tozviita izvi asi ndonge mambo unoona chichi mukadzi wake kumba ameno pane chakaipa mwana wamwari. Inangu handina kuona hangu chakaipa nekuti asi chiri kungondendedza nje kuti kudzokera kwake kumbawo semunhu akambosiwa uye mwoyo wake unonzwawo sei. Takatozvieresa kudhara. Isusu chataakuda ndechekuti ichi chinhu chibve pamunhu ichi. Handiti aiwa izvi zvinogadzirika izvo. Baba manyika munonosvika kumba. Masvika kumba mozoona kuti mungaunganidza upakaita sei. Pamunotaurirana ipapo kunde ndichifambisa futi munamato. Aiwa madzibaba tinokukumbirisaiwo nerudo rwaMwari kuti dai mukafambisa munamato tinopedza zvinopera izvo. Asi nayo kuti Christmas tasemu tatoripinda. Asi 2026 kuti atange mukomana akangobatira pabhara aiwa iri dhiri harichaita manje. Saka zvakutoreva kuti Christmas ine yakutongotamba akadai ka because Christmas yatosvika. Zvatononokwa nokuti ndakamutsvaga ndakamushaya. Unoona zvinoita mufana wangu uya kuti ndakamutsvaga ndakamushaya ndakaenda kubasa kwake ndakaona bhiridha. Saka zvatotaura kamongodaro handiti. Anoda mukadzi wake. Aiwa tichazama kudaro madzibaba. Tinotenda. Saka apa panoda kutorongwa mezi kuti titoona kuti taita sei kuti tinoita sei. Zvinoona kuita. Zvinoona kuita zvakasununguka hako handiti. Zvakungoda tarisiro chete. Zvakungoda kungotarisa kuti tione kuti zvinoita sei. I'm sure kuti zvinofamba zvakaita sei. Zvakanaka aiwa ndizvozvo. Saka abirisa. Boy nayo boy rimusei. Mushe. Mushe kwangu aseko kumba. Kumba kwamuka zvakanaka mvura chete. Mvura chacho denga ramuka rakatsamwa wewe. Pakashata. Pakaipa. Mene kuti nhasi hatiti tatopawo plate ka. Pakashata nhasi kunoshandika here kune mvura handifunga kunoshandika zvidhina zvinodonha zvinosara zvakamovha takavaka zvakadai so nemvura. Kudaro handiti? Mvura yakanaya tabva kunovaka zvinomovha zvidhina izvi. Ipapa tatongoti tikarega futi kuenda kubasa ka zvinozoti mutu unozoti kunonoka kaukunda kati pamwe nyaya dzemvura kaidzi mwana munhu waMwari pakaipa mvura ipapa tatongobuda zvekutoita zvezvo tazvekuti regati manje timbonoona kuti vabhiridha vari kwero. Ndanitongoti rega ndikumirirei kuno kuti ndikuudzei kuti nhasi hakushandike nemvura. Because denga racho iri manje papa toita kamukana ka munhu waMwari unoona mufana uyu ari kutoti zviri kutoti mukaseko nhasi boy. Weather chete ndoingoriko mazuva ano. Ndaitoda kuti mufana uyu ndimboona kuti ndingafamba naye here ndimbonzwa kuti pane kwatingawana here madzibaba vanokwanisa kumbotibatsirawo kuti mufana uyu abve. Munoona Christmas yatosvika ka apa ari kutotamba akatodai. Opinda futi 2026 futi akadai. Sama muchiti kudini? Maigona umbondipawo kakapashoma pacho mudhara
yokwanisawo kuwanawo pakufamba napo, because pakufamba apa unogona kunziwo pari kuzodiwo kamunamato kakati kana kuti pari kuzodiwo chakati. Na madzibaba wacho vanenge vaida kutoti mutenge minamato. Because pane vamwe madzibaba vatambosangana navo zvedu murodhi imomo, saka vanga vachitoti kana dai mawana mukana maisvika kupi? Maisvika unosvika kukumba kukrava kwavo. Alright, ni madzibaba wapiwa? Because vana madzibaba wacho wawanda ka. Anzi vanonzi madzibaba Vaxwero. Vaxwero ane simba wakomana. Alright. Akambondibatsira pamashure apa madhamu anga watora mari yese auti hanzi zvonizvo ndaichengetesa mumwe munhu shamwari yavo apa waida ndononge ndakapusa shamwari vaitondizosera mari yanda ndatodii. Yange yakawanda atiti? Yange yakawanda sha. But yakadzoka zvayo. Mari yacho. Akatondiitira minamato kuti zvitofambe zvakanaka. Mufana wangu ka? Madzibaba vanoda kutoenderwa. Madzibaba varuradza kuti vane simba. Anokutonzwa murume uyu ari kutopupurawo. Vanofanwa kunoonekwa. Unoona zvakaita Achford Papa akakanganisa dai asina kuti pamwe izvezvi zvidai izvezvi wakutotamba Christmas bhara risipo. Anokuzviona. Saka bhiridha mamuka musiko kumba uku nhasi ndatoshiya zoti maenda kupi makadzokera kumba? Ndakadzokera kudheni mafana. Ndo akatondiitirawo kuti zvitoita zvakanaka. Vakadzi unongoziva zvavanoita. Vanenge vachifamba famba vachida kuti diko. Mama tomboramwa musha here? Ndatomboramwa musha baba. Pasina kumira musha vangu uko. Mari yangu yarohwa yese chamwa. Saka muri kuitika mamini iwe. Unongonzwa. Mazoti mvura iri kunonaya unongonzwa. Madzimai anovhura hombe. Anga akarohwa mari yese. Ndikati ndakatorimawo chibage changu chatosvikawo pane chivamwa. Rusana. Tsiko abai manyika. Svikai. Jimi rayo washeni. Jimi madzibaba. Dziri zvaku mama. Utakutangira kamumba nemvura iyi. Utozviona. Mvura iyi break. Iyo mvura sheri kunaya. Ndikwanisa kamumba. Pakaipa. Handiti. Pakaipa. Ko maswera nemadzibaba. Maswera ose. Taswera. Amene maswera sei pano pano. Taswera yedu. Handiti ka? Aiwa zvakanaka. Zvakanaka. Famba nei madzibaba. Aiwa zvekufamba ndikufara madzibaba makandigonera. Makandigonera. Ndashtirika ndipfure nepapa manje mvura ndaona iri kutondivhiringa tikumhanya pamusoro apo. Pana mai vantu ndakunoona. Ndandakupa pamwe nemeseji yakanaka ka. Aiwa yakanaka iripo yagara inenge ingoripo ndofamba tisina here. Aiwa tozvidziva madzibaba ndakatongokona ndozwa kufara zvinaizvi. Zananguro ndofamba nadzo. Handiti. Ndine nyaya ndauri ndikutaurira yamai manyika. Manyika achauya po. Achauya. Ndetoti ko wabhiridha kozvava nemunda kudai so vasina kurima chete pamwe mabhiridha makontrakta vanenge vachitengera kamana mari kupi kote toda kutoti titorimawo sha madzimai aya anozongofambisa nepamwe unoona mari yakazorohwa ka but yakadzorwa sha. Saka madzibaba ivavo ka vanoda kuenderwa mufana wangu. Madzibaba zvanhasi chaivo tatoti tatowana mukana wemvura ipi iyo iri kunaya nayo iyi totomhanya kupi ikoko. Tingogara tanoona zvisi the best way because mvura yacho ndikonenge iri kutouya futi saka tingofamba. Beta totogara tafamba zvedu zvitendera ndetitozononaiwa edu takukurawo. Saka munogona kungondipa wenyu shoma yacho kuno Mwari timboona kuti tingafamba sei. Ndingoona kuti ndingakuita sei akomana. Nyaya yacho iyi inotoda kuti ifambe. Mune magona munhu waMwari. Maita basa. Apa magona apa. Zvamadai soka. I think kuti mangwana chai. Chakwega. Hakwete. Papo pandakanobvunza denga kugomo. Ndakanzi ane mukoma kamanyika. Akuya nemukoma wake. Upi wacho manje? Keda. Madzibaba. Makazviti ava ndingira mabororo. Zvandoda kuti muite manje kana vauya panapo. Munotaura navo zvakanaka mowatambira futi zvakanaka. Zvisina dambudziko mukati. Muone kuti kufamba kuchaita zvinhu. Zvinofamba zvakanaka sei. Leta pamwe yazobadzisa zvinhu. Ndo zvatoimba. Saka vanotozosiya vabva pabhara. Aiwa zvakanaka kuzosvika musa 2026 apa. Aiwa manyika anenge abva pabhara. Anenge abva pabhara. Papa nyaya yekuti takainonokera kuifambira chete nyaya iyoyo. Handiti ka. Makaita basa mumwe. Zvisingaiti. Regai nditete mhanya isati yawedzera mvura. Aiwa mukakuendera mirai madzibaba. Mirai ndibvona kuti ndingadi. Mirai sho. Madzimai aya. Zvavaoma. I think kuti ka zvamatodai soka. Mangwana tinogona kutouya titori neresult iri nani.
zvekutoti zveshuwa. Regai timhanye. Ukamuona but Anochaja. Chema naye. Nyangwa akachaja babaka. Hapasina zvokuchaita. Christmas idzi isusu takutongoziva kuti takutongoraramawo nebonongwe iro riri muriwo handiti hufu huriko. Bonongwe, nyevhe, ani mazviona zviri kana mbora sango chaiwo mbora sango wakazara kawo. Hatinongoona yekutamba haizvi takutomboimhanyirana neyemukomana. Haiwa zvese zvomatichamuzvitsvaka here sadza nemuriwo ndozvatiri kutaura nezvazvo chete kuti zvikangovapo chete mukomana uyu oita kuti abve pabhara. Nyange vakachaja izvozvi izvi hazvina hazvo mhosva. Mumboona something madzibaba? Aiwa, madzimai, ini ndimunogona mai. Saka famba mchana mchana sasa. Kana zvakasune zaipo pandangotoga ndiwachombe dzimuru wangu dzagarisa. Handiti ka matogona arouya nemukomo wake chero nguva ipapa. Ende maita basa munhu wamwari. Ndakatoisa pana matwe muchaona wachisvika. Chiro ndasina connecta zvikuru zvangu daenda aiwa iyo izhinji kwazvo. Izhinji. Izhinji madzimai. Aiwa munotendwa ere. Christmas hii yazotanga manje. Saka isusuka regai tifambe isusu. Manje mungabva mafambe nezvinhu zvese zviri kuenda nekwamadzibaba. Ko chingosiyai zvinhu zvacho mozvisa pa. Tatati kadisguise kai kuti vanhu vanenge vachingoti vanhu vari kuzvifambira vachindosvika kubasa zvawo. Aiwa vanhu vari kungoendawo kubasa vachingopusha ubhara inosiyawo zvimwe zvachiko paya. Saka mbono uyauisa pa tiningirikiri. Mari inoda kutoiswa pakanaka. Inoda kuiswa pakanaka mufana wangu. Rega ndoisa muchikwama. Rega tange ndaisa mari muchikwama. Nekuti hatizozivi kuti zvinoitika ka. Inogona kudona kapa tiri padambudziko mufana wangu. Iwe. Amfara kungona ndichishiyema kairo kanganisita chaiwina asi vasingatipe mubairo kushaya upene kutotadza kurara nsetera bomba kukungitsani na taini dziripo mipo dzisingadendi batimanaki Vamabhirita makadiko. Madzibaba. Eka pano mukanda kupi? Aiwa tikumhanya papera pari zvandikumhanyira. Pari zvandikumhanyira. Nhau dzangu kaidzo dzidzi dzemari. Pepe makata bhoka makatika. Zvakaita. Zvakaita. Kandiri kuona ndodhirika. Ama dhiri nyano yatsoguta. Pepe iya ndamboidya ke. Kuenda. Fudo yangu kudya madziri. Ndine nyaya. Taurai. Koma manyika kauya ko. Koma manyika Keda. Keda. Keda kauya uko. Saka wangu atichi. Saka ini ndandati chi. Ndikutipire yese irikuitika timbodya mari yakeda na manyika. Zviro manje una dhirika ndavaona kare. Ndatopedza nawo wakanonoka tsvaga imwe nyaya shamwari. Tsvaga imwe nyaya. At this time taurorwa kuda mari kwangu anichabata. Chabata ndoita nokona kutongoenderana keda tina manyika ndonozvivarisa kana nombondisa bushiri pabasa. Ndondingwarira ivava. Unochivharisa futi uku ke. Akafarisa uku ndakafarisa uku. Ndenda futi kuna meyo chigayo ndototaura kuti iye uye ndaita madhirire chigayo chenya asi kundiziva. Satani wemunhu. Basa rangu. Inzola chita. Amawe shiwe kwando pavakaoma. Amfara kungona ndichishiyema. Kairo kanganisita chaiwina. Asi vasingatipe mubairo. Kushaya upene kutotadza kurara nsetera bomba kukungitsani na taini dziripo mipo dzisingadendi batimanaki inzomanaki arigodzi nzara ngasikade kwandoenda ndichike kuti ndishike but I had the feeling zangu zitaita ishendibatsirei kundini ndakaita se tope chakanoenda asike pakachena vandoita pasibe